kwa ziwa hii muri Zimbabwe, muri taulande isekuru tembo shavi shikirukuru kwe Zimbabwe, sekuru tembo wechipinge ndine na urwa zandiri kuda kuti ndizivise muri yeZimbabwe zinokwana kuitanhatu kana munhu umwe. Chokutanga ndiri kutaura kuti muzive kuti ndino simba guru, ndinoda kuti ndigadzuruse mukomana unonzi Pashan Jova. Ndoda kuti ndimugadzuruse kuti akwanise kuti azive, nokuti wanyanya zvikuru kubira kutambudza kukanganisa mhuri zhinjisa zvikuru vanhu vakanyarara. Saka ndatora nguva iyeyo nomukana uwowo kuti ndimuise muhari nyika yose ichiona ichiziya kuti nyika igoziya kuti kana wakaipa wakawana marinhu ipi hauchengetedzeki panyika. Saka Pashoni Jafa ndamutora ndamuisa muhari yeyu. Ndiri kumupa mazuva da kuti muone zvokwadi. Ndinotenda kune avo vari kupinda mulaivhi vazukuru, munosimbiswa ndakuonai, ndakuonai munosimbiswa zvikurusa. Ehe, da kuti mutarise nyaya yandiri kutaura iyi Pashoni Jafa. Ndiri kumupa mazuva asingapfuure 14 days dzandiri kumugadzirira. Nyika yese ichiona ndamutora ndamuisa muhari aparara, zvoreva kuti haasina mazuva mazhinji zvikuru panyika, abatwa nesimba ramasvikiro ratsamwa nokuda kwazvaari kuita zvakaipa kuvana venyika yeZimbabwe. Saka Pashan Jafa ndamubata, haasina mazuva, muchanzwa nyaya yake, muchanzwa kuchemewa kwake, muchanzwa kuparara kwake. Ndatenda ipapo kana mapabata fambisai shoko irero kuti vanhu vagoziya vaona parara kwaari kuita, kwandiri kumugadzura nokuda kwezvaari kuita zvekutamba navanhu panyika. Takatarisa isu masvikiro ati zvibvumirwe kuti zviitike zviro zvakadaro. Chechipiri, kuromba kwezvigunwe vasukuru, hakuna kuromba kwakadaro. Da kuti ndichekesere nyika yeZimbabwe ipapa kuti zvezvigunwe hakuna kuromba kwakadero. Musanyepegwa vasukuru, hakuna kuromba kunonzi kwezvigunwe. Deno kuri kunzi kuromba ikoko kuriko, vashoma vaizozviziya. Handimazviona zviro zvekuti maizozviziya zvisiko, nekuda kwokuti kuromba kuri chipi vasukuru, kuromba kuri chipi koko? Ndosaka kusina inhema idzodzo. Handimazviona, taurirai nyika kuti sekuru tembo svikiro guru rati aiwa vasukuru zvezvigunwe izvo inhema dzoga idzo. Handimazviona, kune vanoziya chaiwo kana kubvunza shamwari yangu sekuru Kafera vekuchitungwiza, vanovaziya mukavabvunza chaifano kutaurirai kuti aiwa isuna nasekuru tembo hatirombesi sokudaro. Handimazviona, tinorombesa chaizvo, munhu kutouya ndokurombesa, kwete zvamunonzwa zvitaurwa zviya. Ukauya direct ndokurombesa, mari yako ikatobuda. Handimazviona, saka vanhu ngavazive ipapo. Chechitatu, vanhu ngatizivei nokuda kwokuti ndahwandirwa zvikuru navanhu pari kuchema kuti aiwa sikuru tikutsvaka vakadzi, tikutsvaka varume. Handimazviona, saka tagadzira gurupu guru iro reva nezvichemo zvese izvozvo, tokusanganisai nzimi yenyu vanhu movaka misha, vanoda kuti vabetserwe nemwe mubetsero isiri yamatare, kuendeswa kuzvikoro, kuwanirwa mabasa. Handimazviona, zviro izvozvo tazvitora takuzvigadzurusa zvakare panyama pasiri pamweya zvakare. Saka ngatibatsiranei mhuri yeZimbabwe kuti tikwanise kuti tibatsirane mumwe nomumwe, tikwanise kuti tirarame nokuda kwokuti zvaoma, asi
Muri Zimbabwe ikabatana, ikashanda pamwe, zviro zvinosununguka. Ndatenda vasukuru.